Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages no ichi chiziviso. Please do not skip this video. Please do not skip this video. Right, pane vanhu vakati kuti vanopota vachiuya kuinbox kwangu vachiti ivo vanoda kuziva kuti macontent creator vari kutowana mari here yekutoti vanokwanisa kutorarama chaiko chaiko a good life. Hongu variko macontent creator vari kuwana mari and variko macontent creator vekuti havasi kutomboita mari zvachose. Saka it is all about the choices that you make pauno creator your channel. Saka kune mistakes aunoita nekuti anozokonzeresa kuti later on hauna kana cent raunowana. Saka ndakati ndakagara pasi ndichicalculate situation, especially let's say kuti kana uri muSouth Africa. Kumana muSouth Africa zvinhu zvakaoma. Muno muSouth Africa kwava kungogarira nhamo, but upenyu hwakaoma muSouth Africa. Number one, let's say kana uchishanda uri maid, unototi kana uchienda kubasa kuya unenge uchitofamba wakatobatira hana mumaoko uchingofunga kuti zvino kana ndikasungwa nemapurisa. Vazhinji vari kurarama nema days in which ma days acho anotosungisa. Saka for you kuti unge uchisiya izvi zveumaid, it is possible necontent creation, but dambudziko nderekuti support yacho unoiwana kupi? Because for now ukada kuona kuti uwane support unofanira kuti utange watomboita scandal ndokuti vanhu vatokuteverera, which is very hard. Haasi munhu wese wekuti anokwanisa kuita that kind of a scandal. So inini ndakagara pasi ndichicalculate, I saw kuti unge uchinzi waita mari video roga roga raunenge waposta at least rinofanira kuita an average of 10,000 views a day, which is very hard. Saka kuti tinge tichinzi taita mari semaZimbabweans, zvatinokwanisa kuita ndezvekudai. So ndinokwanisa kucreate magroups and panodiwa at least vanhu vanosvika about 7,000, ngatiti vanhu 7,000 handiti magroup, iko zvino WhatsApp yanaka. Each and every group inopinda vanhu vanokwana ivo kuita 300 handiti. Kana ndikacreate magroup anokwana ivo kuita 10, which means tinenge tine vanhu vedu vangani, so roughly maybe tinenge tine vanhu vedu 3,000. It's a good start vanenge vari content creators. So pavanhu ava 3,000 ava vatinenge tiinavo, umwe noumwe ochicreata channel yake, directing then shipama directions kuti you create your channel like this and do not make the mistakes that I did, because at the end of the day you won't get paid. Saka kana tacreata machannels edu tiri 3,000 and hoping kuti tinokwanisa kusvitsa 7,000 so that ukwanise kuwana something that is meaningful. So kana tacreata machannels edu aya kana kuti vanenge vachida mapages ekuFacebook, uyo anenge acreate anobva auya nelink zvinenge zvine organization, because dambudziko ravapo patiri isusu vana vevhu nderekuti we are a disorganized nation. Hatikwanise kuona mikana ende tichikwanisa kushandisa mikana zvekare nedzungu. Izvi zvinhu zvatinenge tichida kuita izvi hazvidi dzungu, zvinoda pore bhora renyu muchiritambira pasi. Kana munhu acreata paya tobva taenda tobva tanosubscribe channel yake, tobva taona mavideos, ende noti zvezvo kuti unoona uchiskipa, unoona video remunhu kusvika raita sei kusvika rapera, then you come back into the group, then you report. Vanhu vaMwari apa panotoda mushandira pamwe. And what we do not understand semaZimbabwean ndezvekuti we are a lucky nation. Hadzisi nyika dzose dzemuAfrica dzinokwanisa kutowana monetization, awanonzi mamonetization awa. Saka dai takwanisa kushandisa mukana uyu kumusha, mabasa hakuna, zvekare muno muSouth Africa hatichadiwi. Saka zvanga zvakanakira social media, dai tanga tiri vanhu vane unity, taikwanisa kutobatsirana kuti uri mumba mako uchitoita mari dzako, but at the end of the day vanhu kana kuri kunzi tikabudirira hazvichadi kuti
kana wawana mari dzacho idzodzi dzesocial media, ofamba wakatakura chikwangwani chinenge chakanzi ndaita mari, nekuti zvinosvika futi pakuzovharisiwa futi izvozvo. Saka zvinenge zvichida kuti vanhu vanotamba bhora ravo vari pore vachiita sekunge vasina kana chavanoziva, just like zvakaitwa nemasomalia kuti vakamboita mari nemaspaza shop avo because vaingoita zvinhu zvavo vakangodzikamisa hana dzavo. Saka inini that is what I think about issue iyi yecontent creation. Kana tikabatsirana tikaita mushandira pamwe, handizivi kuti muriko here uko vanhu vanokwana kuita let's say 6,000, 7,000 to 8,000 kana muriko zvekuti tikacreata machannels edu on a daily basis tichisapotana pahu 8,000 hwedu, tinofanira kungoramba takadzikamisa hana dzedu. So tell me what you think in the comment section. Is it a good idea or is it not a good idea? Inini ndo idea yangu yandiinayo kuti even though usina kana content inenge ichinakidza, kunyangwe ukaita channel yako yekuti unenge uchitongobuda zvako uchiverenga matombo ako, isusu sezvo teichiziva kuti tiripo pakubatsirana, tinongouyawo pachannel pako tobva tavhiyuwawo vhidhiyo rako iroro kusvika rapera, then at least wowanawo ka100. Guys, muno muSouth Africa tiri kushandira mahara. Most of us unotoona kutoti mari yacho yaunenge uchiwana it is close to nothing. Kune vanhu vari kutambira ma2,000 rands pamwedzi. So just imagine kuti ukaita kavidhiyo kako uchitongotsvaira pachivanze pako, touya neuwandu hwedu tiri 8,000, totongokuona zvako uchitsvaira chivanze chako, then obva watopiwa kamari kako maybe at the end of the month, pamwe wava kutowana ka5,000 kako. Tingati tinenge tichikanganisa here ipapo apa tisinganetsani nevanhu ava vari munyika dzavo. Saka it doesn't matter kuti uri kuna Botswana kana kuti uri kuna Zambia. You can come and we can see kuti how can we organize this. I can try to find rimwe sim card rinenge rakangomirira ma-content creator kuitira kuti our ma-confessions angoramba ari ma-confessions, then uko ku-content creation koita content creation, because chinhu chinonyanya kundishungurudza ndechekuti vanhu vazhinji vanouya nema-confessions avo, at the end of the day vanenge vachingotaura ivo kuti zvinhu zvacho zvakasunga mumba hamuna kana chikafu, hapana kana chandiinacho. But if we can try to help this, tinenge tosiyana nesystem iyo yandopota ndichiita yekuti kana ndikawanawo munhu anenge achida rubatsiro ndobva ndazoapproacha vamwe variko kuchando uko vakandipa mvumiro iyo yekuti pamunenge maona munhu anenge achitambudzika, please uyai nevanhu ivavo tichipota tichivabatsirawo. At least tinenge tava kuziva kuti we have a way out. Kana tozonetsana nezvikwambo nei tinenge tichiziva kuti at least we have a base from where we are coming from, at least financially tine patakatsika. That is my idea. So I'm hoping kuti you're going to tell me what you think in the comment section so that we can get this ball rolling.